Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, inini ndiri murume ane makore 34 ekuberekwa. Handisati ndaroora zvekare handina mwana. Chikonzero chiri kuita kuti ndisaroora inhau yekuti mudzimai wose wandinenge ndagara naye, mudzimai iyeye anobva azotanga kusangana nemamwe maproblems akasiyana siyana. Tinongoti paya kana tava kutanga kusangana pabonde, kana kuri kunzi tikazodecida kuti tinge tichizoregedza kusashandisa protection, mukadzi uya wandinenge ndava kugara naye anobva azotanga kuita matambudziko ekuti anenge ava kubuda discharge. Ende kana tikaramba tichingosangana pabonde tisingashandise dziviriro, discharge iya inobva yachinja kala. Kazhinji discharge iyi inotanga kubuda yakaita mvura mvura, then yobva yazotanga kukora kusvika discharge iyoyo yazotoita green. Zvose izvi mukoma zvatova nemakore akati wandei zvichingoitika. Like inini pandakauya kuno kuSouth Africa, handisi munhu wekuti ndanga ndanyanya kupinda mumarelationships akawandisa. Ndakazototanga kunyanya kupinda mumarelationships ndava muno muSouth Africa. Pandakasvikawo muno muSouth Africa ndakabva ndazotanga kudanana neumwe mukadzi uyo ainge akaita wechikuru kwandiri. Panguva yacho iyoyo pandakatanga kudanana naye mukadzi iyeyo, inini I was somewhere around 24-25. Then mudzimai uyu panguva yacho iyoyo ainge ari kuma 38 or so. Ndiye mukadzi wandakatanga kudanana naye muno muSouth Africa. Ndichingosvikawo muno muSouth Africa ndakabva ndazowanawo basa kumayard. Saka mukadzi uyu iye ainge achishanda ari house girl payard ipapo pandainge ndichishanda, then inini ndainge ndava kushanda sagarden boy. Takabva tazotanga kuwirirana, dzamara tazotopfimbana, then ndokubva azondiudzawo kuti naiyewo ainge achindida. But takati tava kutanga kusangana pabonde ndo pandakabva ndazonotisa dambudziko iroro rekuti kana ndikangosangana nemunhukadzi pabonde ndisingashandise dziviriro, then mukadzi iyeye tichingonopedza kudai anobva atanga kuti kuzasi kwake kunenge kuchingoyerera madischarge. Discharge iyoyo mukoma inongotanga yakangoita discharge iyoyo inongotanga iri colorless. Zvino nekusaziva inini nemukadzi uyu takangoramba tongosangana pabonde tisingashandise dziviriro. Dzamara mukadzi uya ava kutobuda discharge imwe yainge yakaita green, so ndo patakazotanga kunetsana because iye ainge achiti wandipa sick, neniwo ndichifungidzira kuti mukadzi uyu iyewo ainge andipawo sick. Then mukoma patakazoenda tichinotestwa kuchipatara ndo patakaona kuti tose tainge tisina chirwere 1, chirwere chiya chemuropa cheHIV. Zvekare takaitwa matest esiki dzakasiyana siyana ndokubva taonekwa kuti tose zvekare tainge tisina kana sick. Zvino mukoma takazoti tarambana ndo pandakazotanga kuti kufunga kuti asi chiko chinomboitika kwandiri. Ndo pandakazotanga kufunga kuti zvimwe kuda mimwe mishonga iyo yandainge ndakapiwa nasekuru vangu ndo yainge ichikonzeresa. Asi semunhu wekuti ndainge ndisati ndasangana nevakadzi vakasiyana siyana pabonde, ndakabva ndangorambawo ndichingozamawo kuita marelationships akasiyana siyana. Ndichibva kunorambana nemukadzi iyeye uyo ainge ari wechikuru, ndakabva ndazopinda zvekare mune imwe relationship. Asi relationship iyi yandakazopinda mairi ndainge ndava kudanana neumwe mukadzi uyo ainge ari wechisutu. Saka inini nemukadzi uyu takadhonza kwenguva yakati rebei tichingosangana pabonde, asi taisangana pabonde tichishandisa dziviriro. Zvino nerimwe ramazuva takazoti tichiita bonde, iniwo nekuda kwekuti mukadzi uyu ndainge ndava kunyatsokumuda, ndakabva ndazoti kufunga ndokubva ndazobvisa kondomu riya randainge ndakapfeka ndokubva ndazopfeka rimwe, asi rimwe randakapfeka rainge rakabvaruka. Then mukunoita bonde naye mukadzi uyu ndikabva ndazongonyepa kuti
kondomu riya rainge raputika roga. Iyo haana kana kumboita stress nazvo. Takabva tazongoramba tichingoenderera mberi zvedu tichingoita bonde kudaro. Musi wekutanga hapana kana dambudziko rakamboitika paari, riya randainge ndichiziva kuti kana ndikangosangana nemunhukadzi anobva azotanga kubuda mazi discharge. Saka pandakaona mukadzi uyu ava kusabuda mazi discharge, ndakabva ndangozviudza kuti maybe mukadzi uyo wandainge ndakatanga kudanana naye kubva zvandainge ndakapinda muno muSouth Africa, zvimwe kuda ndiye ainge aine dambudziko, inini ndainge ndisina kana dambudziko. Saka takati tichingoramba tichingosangana pabonde, then mukadzi uya musutu ndopa akabva azotanga kuita dambudziko iroro rekutiwo iye aiti kana tapedza kuita bonde zviya, then kusikarudzi kwake kwaibva kwazvimba. Aizvimba mumasides, mumatama omu aizvimba zvaitotyisa, kuita kunge pane munhu anenge aita zvekutopomba mweya mumatama, mumasides aya enhengo yake. Zvaityisa mukoma zvekuti wainyatsokuona kuti ropa rinenge rakaita kutsvuka zviya, zvekuti sikarudzi yake inenge yakanyanyisa kuzvimba. Then zvaibva zvazoserera mukoma. Inini nemukadzi uya zvekare takatanga kunetsana, but takaramba zvedu tichingodanana kwekanguva kakati rebei. Zvino tainge tava kushandisa protection. Kubva ipapo ndainge ndava kuitawo musikanzwa ndichingodananawo nevamwe vakadzi vakati siyanei, ndichida kungoona kuti dambudziko iri riri kubva pandiri here kana kuti riri kubva pavakadzi avo vandiri kusangana navo pabonde. Ndakambochovha mukoma nashi ndichiti nhasi kana ndikasangana neuyu pabonde, mangwana ndikasangana neuyo pabonde, but ndaingoona kuti it was just the same result randainge ndichingosangana naro. Ndo pandakabva ndazombotora nguva zvangu ndisina kana munhu wandainge ndichimbosangana naye pabonde. Zvino zvakazoitika mukoma ndezvekuti mugore ra2017 murungu uyo wandainge ndichishandira akabva azondiudza kuti iye ainge ava kutama. Saka ndakabva ndazotanga kutsvaka rimwe basa ndokubva ndazorishaya, but murungu uya akabva azotaura neumwe sawira wake uyowo ainge achidawo garden boy. Ndo mawaniro andakazoitawo basa pandinoshanda nanhasi uno. Zvakazoitika ipapo mukoma ndingangoti ndo pandakazotanga kurota kana ndingangoti kutanga kuita mavisions awo andainge ndichimboita pandainge ndichiri mukomana wechidiki, apo pandainge ndichiri kuZimbabwe. Nyaya iyoyo ndichazoitaura, asi zvakaitika ipapo mukoma ndezvekuti ndakangoti ndichingonotanga kushanda, murungu uyu iye murume wake ndiye ainge achienda kubasa. Murungu uyu murume wacho ainge ari mupurisa, mukadzi wacho ameno basa rake raainge achiita, but ainge asingaende kubasa, aingovanika ofisi kake mumba. Saka taiswera tiri vatatu vashandi vake. Pamba ipapo painge paine magarden boy maviri, inini neumwe mudhara. Mudhara uyu ainge ari wechisutu zvekare nevamwe amai avo vainge vachishanda mukitchen. Amai ivavo zvekare vainge vari musutu. Saka nerimwe ramazuva mukoma ndakati ndichishanda ndainge ndichitotimbirira maruva awo ainge ari paside pemba, just padhuze nepaofisi pake. Maruva iwawo ainge ari nechekumashure mbichana, then ofisi yake iyo yainge achiwanzokushandira ari mairi yainge iri nechepamberi. Ndakati ndatanga kutimbirira maruva aya ndo pandakabva ndangoona vision. Ndiri muvision kudaro ndakaona kuti ndainge ndatopinda muofisi umu maainge akagara achishanda mukadzi uyu wemurungu. Ndokubva ndatotanga kumubata-bata, asi iye ainge asingazvione kuti ndiri kutomubata-bata. Saka kumubata-bata kwandainge ndichimuita murungu uyu, iye akabva azotanga kunzwa mafeelings aya ekuti ari kuda kutoita bonde. Ndopa akabva azosimuka paya achienda kubathroom, ainge achida kunozvigeza. Inini ndikabva ndazomutevera nekuti kusikarudzi kwake kwainge kwatonyorova nemabatiro acho andainge ndichimuita. Akati azosvika kutoilet kuya, then ndakawedzera kumubata-bata zvekuti akabva azongonzwa weak achizoenda mubedroom make ndokubva azorara.
ndokubva ndazotanga kuita bonde naye, ndo maitikiro acho azvakaita. Kubva ipapo mukoma, it was like shaviriya iro rainge rakambondisiya mushure mekunge ndauya kuno kuSouth Africa rakabva radzoka kwandiri, ende nanhasi uno mukoma ndo zvinongoitika. Kana ndikangosvika panzvimbo yekuti inenge ine vanhukadzi vanenge vakawanda, neni mukoma ndinobva ndatotanga kutongokaruka ndava kutoita bonde nevakadzi vanenge vari panzvimbo ipapo. Kana ndikangosarudza uyo wandinenge ndasarudza kuti uyu ndiye wandiri kuda kuita bonde naye, zvinenge zvisinei kuti tinenge takangogara mukombi kana kuti tinenge tiri pai. Wandinenge ndangosarudza iyeye kuti uyu ndiye wandiri kuda kuita bonde naye, ndiye wandinobva ndatoita bonde naye panguva iyoyo. So mukoma, zvinhu izvi zvatova nemakore akati wandei zvichingoitika, asi pandinofungidzira kuti zvinhu izvi zvakabva, pane imwe time yekuti sekuru vangu vaiti kana vava kuenda kunotema huni mugomo pamba pedu, sezvo painge paine vanhu vainge vakawandisa, saka taiwanzo kushandisa ngoro kana kuri kunzi tinenge tichienda kunotema huni. Sekuru vangu ivo vaiwanzo kufarira kuenda kunotema huni nguva zhinji vaiwanzo kuenda vari voga. Then ndakazoti ndati yarukei, ndo pavainge vava kunyanyisa kufara kufamba neni. Then taiti tiri mugomo kudaro, sekuru vaigara vachingondidzidzisa zvimwe zvinhu zvekuti nanhasi uno handitombonzwisisi kuti izvozvo zvavainge vachizama kundidzidzisa chainge chimbori chii, but ndinofungidzira kuti zvimwe zvacho izvo zvavainge vachindidzidzisa vanenge vaida kundidzidzisa kuti meni inogadzirwa sei, meni iya inozorova vanhu. Vaiwanzo kuenda pane umwe muti, kana vaenda pamuti ipapo vaibva vatora makwati emuti iwowo vobva vaisa pamusoro peruware. Vaingoti kana vakaisa pamusoro peruware vakatema ruware irworwo nedombo, then makwati aya aibva aita kuputika sezviya zvinoitika mafireworks. Chaindinetsa ndechekuti ko makwati awa aizoputitswa nei, nekuti sekuru vangu vaingotema ruware asi vasingatemi makwati, asi dombo raingoti richingonogumana neruware rwuya, then makwati aya anenge ari pamusoro peruware rwacho irworwo obva aputika sezviya zvinoita mafirecracker. But handainzwisisa kuti ivo sekuru vangu vainge vachida kundidzidzisei. Taiwanzo kuti tiri mugomo kudaro, sekuru vangu vaiva nechimwe chibhegi chavo icho chainge chakaita chinhava, so ako kavaiwanzo kuti pose pavanenge vari kanhava ikako vanenge vainako. Vaiti zviya kunyange vari pamba vakangogara zvavo pasi pemumvuri wemuti vanenge vainako kanhava kavo ikako, always vanenge vainako. Saka vaizoti zviya kana tava mugomo then vaibva vazovhura kanhava kavo ikako, but zvandaizoona vachiburitsa mukanhava kavo ikako mukoma, nanhasi uno zvinhu izvozvo handitokwanisi kana kuzviburitsa mumemori mangu, because mukati mekanhava kavo ikako maitova nesikarudzi yemunhurume. Ivo sekuru pose pavaindirakidza sikarudzi iyoyo yaigara mukanhava kavo, vaingoona kuti sikarudzi iyoyo inenge iri fresh ende yainge yakazara mamvere, yaitova nemabhora. Mabhora aya akaita sekunge emunhurume, but mabhora acho mukoma ainge akaitwa chimukuyu, so then iyo sikarudzi pachayo ndo yainge ichiri fresh. Zvose izvi mukoma vaingondirakidza tiri mugomo kudaro. Ivo sekuru ameno kuti pane dzimwe mhiko here dzavaifanira kuti vange vachizoita pandiri, because havana kana kumbondiudza kuti zvose izvi zvavainge vachindirakidza zvainge zviri zvei. Vakazongokaruka vafa sekuru vangu mushure mekunge vainge vakaenda kumariro kumasaidhi kunobva hama dzaamai vavo, then vakati vaenda ikoko ndokubva vazongoshayika variko kumariro ikoko. Saka handina kana kuzombokwanisa kuwanawo mukana wekuti ndinge ndichigara navo sekuru pasi.
kuti ndinge ndichinzwisisa kuti zvose izvo zvavainge vachindidzidzisa nguva iyo yekuti tainge tiri mugomo, zvose izvozvo zvainge zviri zvei. Zvino mukoma, kunyangwe huri usiku zviya, kana kuri kunzi ndinenge ndaswera ndaona umwe munhu uyo wandinenge ndachiva, nguva zhinji munhu iyeye mukoma ndinobva ndazotomurota, ende ndinotorota ndiri mumba make, zvisinei nekuti munhu iyeye ndinenge ndisingamuzivi ende ndisingatombozivi kwaanogara. Asi kana nditori kuhope zviya, ndinotorota ndichitotanga kutofamba kana nzvimbo yacho yaanogara, kana kuri kunzi kunenge kuri kure zviya zvekutoti kunenge kuchitokwirwa kombi, ndinotokwirawo kombi yekuti ndinge ndichienda kumba kunogara munhu iyeye. Asi kana ndiri mukombi imomo ndinenge ndiine vamwe vanhu vandenge ndisingakwanisi kuona zviso zvavo. Vanhu ivavo vanenge vachiita sekunge vanenge vasina zviso, but zviso vanenge vainazvo. Then ndinozototi kana ndasvika panzvimbo yacho iyo yandinenge ndichida kuburukira, hameno kuti driver uyo anenge achidriva kombi yacho anobva azozviziva sei, nekuti anobva atomisa kombi. Iniwo muhana mangu ndobva ndatozviziva kuti ndini ndava kufanira kuti ndinge ndichiburuka. Kana ndaburuka ndichingonosvika pamukova pemukadzi uya wandinenge ndaswera ndichichiva, then anobva atongokaruka amuka obva auya obva atondivhurira dhoo, zvisinei nekuti anenge ane murume here kana kuti asina. Kana andivhurira dhoo, then ndobva ndazototanga kutoita bonde naye. Sometimes kana ari munhu wekuti ndinenge ndichinzwa kuti anonaka pabonde, ndinokwanisa kuita bonde naye usiku hwose. Then kana ndikangonzwawo kuti anenge achingoitawo imwe iyaya, ndinongoita naye bonde ka1 ndobva ndatobuda. Asi ndiri kuhope kudaro mukoma, ndinoti kana ndapedza kuita bonde nemunhukadzi uyo wandinenge ndichiita naye bonde, ndinobva ndatoona kuti ndinopfugama ndobva ndazosiya ndamusvipira pasikarudzi pake. Zvose izvi zvandinoita handitombozivi kuti ndinozviitirei. Hey vedare, ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Kana kuri kunzi munenge muine miono yenyu iyo yamunenge muinayo, aiwa please feel free kuuya kuinbox mubva masiya voice note renyu tobva tazoriisa pachirongwa chedu chiya chatinoti miono yevedare. Asi ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Pakaipa. I don't know kana muchiri kurangarira nyaya iya yandakambotumidzira yaiva ine voice note mukoma vedu vachiti inini ndakatemererwa mushonga wekuti ndisarambwa nemunhukadzi wandinenge ndangotarisana naye kumeso. Kwakabva kwauya vamwe sisi vedu avo vakati inini mukoma avo ndangonzwawo kuvada, please ndisvitsirewo shoko rangu kwavari. Saka ndakabva ndazosvitsa shoko riya kuna mukoma vaya. Then mukoma vedu vakabva vati no, it is a big no, ngavasiyane neni zvangu nekuti now ndava pedyo nekuroora. Pane hope dzandakarota ende zvakaitika. Ndiri kubva kuZimbabwe kundosaina contract yemari hombe, ndichazokuudzai kuti chii chakaitika tomorrow. Zvakangoma hazvo wedu we. Sisi vaya hanzi inini ndanga ndatonzwa muropa rangu kuti mukoma avo ndavada zvangu. Let's hope kuti mukoma vedu vachauya vachitiudza kuti hope idzo dzavakarota nezvacho zvakazoitika, chii chakazoitika. Vedare ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.